sarapera ndinoenda kumusha, uko kufa kunopfeka kusafa. Ndichamsiwa mponesi apo achazouya, iye anondigashira mumusha. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa nematadzi mumaoko ake. Ndichazofara kwazvo kuona uso wake, nekupenya kwemadziso akewo. Moyo wangu kumkudza ngerudo nemutsa, anondigadzira musha kumusoro. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa nematadzi mumaoko ake. Ndinotondera awa warikanwi wakafa, kuti ngerufu tapatsana nawo. Apo Jesu auya nawo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa nematadzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowine urambo. Ndichaimba neweseri yorore kufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa nematadzi mumaoko ake. Ndichamsiwa apo ndichazomira naye. Ndichamsiwa nematadzi mumaoko ake. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemwe azviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerukudzo, nekuti mbiri nerukudzo zvakafanira iye. Tisati tapinda mukati mehurukuro dzedu dzanhasi, dei tingave nenguva yekunamata. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, toda kutendai nekuti muri Mwari. Rumbidzwai nekusingaperi patichataura kuti mbiri nerukudzo zvingave zvenyu. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Toda kutenda Mwari. Patinenge tatangira ndipapo, patinenge tagumira ndipapo. Asi toda kuramba tichirangaridzana muchinhu ichi. Chikonzero chinoita kuti tidiscuse zvatinodiscussa hakusi kuvaraidza nguva. Hakuzi kuti dei zuva ravira. Inyaya yekuti munhu mune zvese zvaunobata. Ndosaka kumabasa kuchidiwa munhu ane experience. Why? Vanoreva kuti people improve with time. So by the end of the day, chinhu chese chine munhu must improve with time. My relationships edu vafana must improve with time.
the way you dated the first time must be different from the way you dated the next time. The activities of the first relationship must be different from the activities of the second relationship. All we are saying is we should mature with time. Panofanirwa kuve nemutsauko pasera mwana nepaswera munhu mukuru, pasera benzi nepaswera akarongeka. Saka tichiti patinotaura zvakanyanyisa kutinakira mukati meupenyu kusangoita nharo, zvakanyanyisa kutinakira mukati meupenyu kuseenzesa pfungwa dzedu, uye zvakanyanyisa kutinakira mukati meupenyu kuti tisafunge kuti tiri zvatisiri. Saka ndinokukumbirirai nenyasha dzashe kuti vanangu patinenge tichitaura teererai. Nemiwo vanenge vakaroora nevakaroorwa teererai. Panoparidzwa evhangeri teererai. Panotaurwa zvekumba kwenyu teererai. Panodiwa kutendeuka teererai. Panodiwa kutya Mwari teererai. Panodiwa kurongeka teererai. Munhu ngaateerere kuti tiimprove nenguva. Ndaitaura mazuva apfuura tiri mwana wechikoro. Isu munoziva patakaenda kuchikoro ndo mazuva atakanga tapinda muceasefire. Saka takadzidza nevamwe vanhu vakanga vabva kuhondo. Ndorangarira taive tine umwe mufesi ainzi Agripa. Agripa akanga ari muovheti. Saka rimwe zuva mistress vanotipa basa rekuita neexpectation yavakanga vanayo. Agripa mistress vabuda anoti mistress vakuda kunetsa, zvinhu zvavari kuda kutiitisa panapa hazviiti. Saka inini ndakanga ndiri muovheti, hatisi kuzorezerwa. Pavanodzoka I am going to tell you. Ndokumva ndati inini kuna Agripa, but iwewe unofanirwa kuzvibvunza chinhu ichi chekuti vanhu vekuCambridge vanozviziva here kuti uri muovheti. Because kuCambridge havabvunzi uchinyora kuti ndinonzi comrade muchabayiwa. KuCambridge vanongoda candidate number neinformation yawavapa. Saka panapa tikashandisa uovheti tinogona kupedzisira tazotadza kubura zvatakabura pamusana pekuti tinenge tashandisa simba risiri iro riri kudiwa. Hongu mukomana akatsamwa akati taizoonana pakuenda kumba, asi mimi ndoda kuti munditongerewo nyaya iyi kuti pane kukanganisa here kwakanga kuripo kwekuti tiseparate panoshanda uovheti nepanodiwa njere. Tiseparate panoshanda kuti ndanga ndiri kumba, ndanga ndiri kuhondo, nepanodiwa kuti utaure kuti muselu ndiani. So by the end of the day experience yake yekuhondo yaigona kuita seyatibatsira pakusaita basa raticha, yaigona kuita seyatibatsira pakunetsana naticha, but experience yekuhondo handiyo yaizobvunzwa nevanhu veCambridge. Saka zvaichida manje kuti munhu azive kuti mbiri yekuhondo haisviki kuchikoro, mbiri yekuhondo haiende kuCambridge, mbiri yekuhondo haibvunzwe neZimsek. Unofanirwa kuziva panodiwa kushandiswa mbiri iyoyo nekuziva paisingashande mbiri iyoyo. Ukagona kuseparata zvinhu izvi zviri zviviri ndo yatinodaidza kuti wisdom. Hongu hakuna asina history, hakuna asina chinomupa mbiri, hakuna asina zvaanonyanyisa kugona, asi haushandisi mbiri yezvaunonyanyisa kugona kuti zvikanzure zvimwe zvinhu mukati meupenyu. Ndosaka patakutaura panapa ndiri kutaura ndakazembera ipapo pamusana pekuti pane nyaya yatakananga. Panyaya iyi regai ndange ndaverenga mukati mebhuku raMuparidzi. Ndiri kuverenga mukati mebhuku raMuparidzi chitsauko ndecha2 pavhesi ya14 kusvika pavhesi ya17. Saka ndakavenga upenyu nokuti basa rinoitwa pasi pezuva rakandinzwisa shungu, nokuti zvose hazvina maturo, ndiko kudzingana nemhepo bedzi. Ndo zviri kutaurwa naSolomon panapa. Solomon anoti ndakatarisa the activities of men, ndikatarisa zvese zvinoitwa pasi pezuva, ndikatarisa mararamiro akanga achiita vanhu, ndikatarisa zvinhu zvakanga zvakabata vanhu pfungwa. Hanzi naSolomon achipa samari, hanzi ndakavenga zvinhu zvinoitwa pasi pezuva
ndikavenga kurarama nekuti ndakatarisa ndikaona kuti zvinhu zvose zvinobahwa nemunhu hazvina maturo, kudzingana nemhepo bedzi. Ndoda kuti mupabate nekuti tichadzokerapo. Ndoenda pavhesi ya14 rangu rinoti, meso emunhu akachenjera ari mumusoro wake, asi benzi rinofamba murima. Kunyangwe zvakadaro, ndakaona kuti vose vanowirwa nechinhu chimwe chete. Ndodzokorora, meso omunhu akachenjera ari mumusoro wake, asi benzi rinofamba murima. Kunyangwe zvakadaro, ndakaona kuti vose vanowirwa nechinhu chimwe chete. Vhesi ya15, ipapo ndikati mumwoyo mangu, sezvinoitirwa benzi ndizvo zvandichaitirwa neniwo. Ko ini ndaiva wakachenjera nei? Ndikati mumwoyo mangu, izvi zvose hazvina maturo. Nokuti munhu wakachenjera akafanana nebenzi pakusarangarirwa nokusingaperi. Ndo zvinotaurwa nebhaibheri rangu. Vhesi ya17 yatanga yataura kuti izvo ndakavenga upenyu, nokuti basa rinoitwa pasi pezuva rakandinzwisa shungu. Zvikanzi wai? Nekuti zvese hazvina maturo, ndiko kudzingana nemhepo bedzi. Dei Mwari angakomborera kuverengwa kweshoko dzake. Ndisati ndataura, ndinoda kuti ndidzokorere kumasure mbichana. Panapa ndiri kudhila nesituation iyi. Uyu munhu anondibvunza panapa, iri follow up yediscussion yatakaita svondo rapfuura. Anoti, bhaibheri rinoti, kana ruoko rwako ruchikukonesa kuenda kudenga, rudambure. Kana ziso rako richikukonesa kuenda kudenga, ribvise. Kana gumbo rako richikukonesa kuenda kudenga, ribvise. Saka panapa mubvunzo wake uri relative kunyaya yataitaura, yataiti zvinhu zvose zvinoitwa nemunhu zvinobva subconscious mind yake. Zvinhu zvose zvinoitwa nemunhu zvinobva mumafungiro aari kuita. Chinodiwa kukorektwa is the mindset. Chinodiwa kukorekta mafungiro. Saka panapa ari kutora sezvinonzi chivi chiri mumunyama, chivi chiri mumaoko, chivi chiri mumaorgan, chivi chiri mumakumbo, chivi chiri mumaziso. Ari kudzokorora manamatiro ataiita kare. Vanhu vaiti kana vakapfugama vachinamata vaiti, Mwari utu tumakumbo tunondiitisa zvivi, Mwari aya maoko anondiitisa zvivi, ndokumbira kuti muabvise. Zvoita sezvinonzi zvivi zviri mumaoko, zvivi zviri mumakumbo. Nyamba fact yakanga ichitaurwa naJesu yakanga ingori yekuti izvo, when it comes to an issue of sin, you need to deal with it ruthlessly. Why? Ndo zviri kutaurwa panapa namuparidzi ari kuti meso emunhu akachenjera ari mumusoro wake, asi benzi rinofamba murima. Vanangu, whether you like it or not, ndoda kuti ndikuudzei chinhu ichi. The reason why mazuvano vasikana vazhinji vasingachaconcentrate patsika dzakanaka. The reason why mazuvano vasikana vazhinji vasingachaconcentrate pakuchengetedza zvinofanirwa kuchengetwa. The reason why vasikana vazhinji vasingachachengetedze hunhu hunodiwa. The reason why vasikana vazhinji vasingachadevelope munhu wemukati inyaya yekuti vakarealiza chinhu ichi, kuti kana uchida kuroorwa, kana uchida kukandwa mukicheni, kana uchida kupfimbwa, do not appeal to the conscious mind, because people are no longer using their conscious mind. So what do they do? Vanongonoshama. Kana vashama, why is it that vanhu vari kushama? Why is it that vanhu vari kuzviexposa? Why is it that vanhu vari kudisplaya mahips? Why is it that vanhu vari kudisplaya mazamu? Inyaya yekuti they want to bypass the conscious mind. Why are they bypassing the conscious mind? Because if someone makes a decision based on the conscious mind, haabate marara iwayo. If someone makes a decision based on the conscious mind, haateerere zvinhu zvisina maturo. If someone makes a decision based on the conscious mind, haatenge packaging.
if someone makes a decision based on the conscious mind, haatenge achishandisa color, whether waita yellow board kana kuti une black beauty, whether uri mukobvu kana kuti uri mutete, whether wadevelopa mahips kana kuti hauna kuadevelopa. Munhu ari kushandisa conscious mind haatenge achishandisa emotion, haatenge achishandisa subconscious mind, anotenga achishandisa zviripo. Saka vanhu vakazviona vakazvinotisa kuti because you have ceased to think, you are no longer interested in thinking. This is the reason why people are now bypassing this conscious mind. Why? Because you are thinking with the subconscious mind. This is the reason why when you guys are dating, you spend a lot of time being physical. You spend a lot of time being in bed. Why? Because people realized if you want to walk this man to the altar, you need to bypass his conscious mind. Ndo zvandaireva inini kuti ma relationship enyu mazhinji ari kuoperatwa makasiya conscious mind, ari kuraniwa ne subconscious mind, ari kuraniwa nema emotion, ari kuraniwa nema feelings, ari kuraniwa nekufunga neseri, ari kuraniwa kwete nekufunga mune zvakanaka. Handina kuti inini mukati meupenyu, handina kuti inini mukati meupenyu chivi chiri mumaoko, chivi chiri mumakumbo, chivi chiri pai, chivi chiri mumusoro. So as a man thinketh, so is he. Ndo zviripo. So by the end of the day, zviri mumusoro vanangu. Correct the mindset. Zviri mumusoro vanangu. Correct what needs to be corrected. Kana mchinge madaro, ndiko kuti zvifambi. Chivi hachizi pa WhatsApp, chivi hachizi pa Facebook, chivi hachizi pa makumbo, chivi hachizi pa muviri, chivi hachizi mumaziso, chivi chiri mumusoro. Why? Pamusana pekuti mumusoro ndoma zvakachengetedzwa. Saka senzesai pfungwa dzenyu sedzinopanana moto, musadziise on leave. Saka apa ndapedza and handidzokeri kumasure because the position that is there is based on authority. Do not defend zvinhu zvisingadefendeki. Ndatidzokerei pavhesi yedu yatataura, titaure mukati mezuva ranhasi. Vanangu, ndaitaura neimwe shasha muzuro uyu. Shasha iyi ndakasangana nayo yakaisa mabheji mazhinji. Ndikati ko mabheji amakaturika aya ndei? Zvikanzi ndiri muprofita. Ndikati wo, saka mabheji makaawanepi? Zvikanzi mabheji ndakapiwa kuma office makuru. Hana kutaura kuti makuru api acho, ndiri ngotaura zvemaofisi makuru. Ndikati maofisi makuru uku maisvika muchiitei? Zvikanzi tichivabatsira. Ndikati handichahwisisi kuti anotonga muofisi hombe, ndiyo handitaura uyoka. Ndikati ofisi hombe munozogona kupesanisa maofisi acho. Inini ndiri ngotaura zvaaitaura. Imi zvemaofisi mukazoisa mazita pamaofisi, ini handingazive. Ndiri ngotaura inini zvandaitaura nemuprofita. Ndikati nai munin'ina, saka zvinoreva here kuti vanhu vanoadvertisa basi, voti toda chartered accountant, votora chartered accountant vobva vamukanda muofisi because basa riri kudiwa rinogonekwa nachartered accountant. Vamukanda muofisi, chartered accountant otora mabhuku ake ekucollege otsveta pasaidi, otora zvese zvaakadzidza paaita maarticles ake otsveta pasaidi, obva adaidza mudhara wechipinge, ouya kwaari mudhara wechipinge otanga kumurovera basa. Saka zvaidirei kuti padiwe chartered accountant? Zvaidirei kuti padiwe civil engineer? Kana zvaizongoda kuti ofisi iranwe nemuprofita nen'anga? Zvikanzi isu toshandisa simba rinobva kuna Mwari. So by the end of the day tinobatsira. Ndo pandakazoona kuti vanhu vaMwari, imimi ndoda kuti mufunge makagara ipapo. Saka zvinobatsirei kuti ndiri profesa? Kana kuti zvinobatsirei kuti ndiri chiremba?
kana basa richazoitwa nen'anga kana kuti basa richazoitwa nemuprofita. Saka togona kungotora any Jack and Jill, togona kungopinda kamustreet umu totora munhu toisa muoffice pamusana pekuti ane n'anga huru naane muprofita ane simba ndiye achabuda nemaresults. Zoreva kuti vamwe vanhu vatinofunga kuti vari kushandisa pfungwa dzavakadzidza, vari kushandisa pfungwa dzavakaudzwa nemuprofita. Saka mubvunzo wochiti, saka general manager ndiani pabasa? Uyu wamakagadza pachinzvimbo kana kuti muprofita ari kuchipinge? Kana kuti minister ndiani kuoffice? Uyu ari kurana finance kana kuti n'anga iri kuchipinge? Saka pane apa ndo pari kuzotaurwa manje nemuparidzi zvikanzi ndakaona zvinhu zvose zvinoitwa pasi pezuva ndokubva ndaona kuti zvese hazvina maturo kudzingana nemhepo bedzi. Why? Solomon ari kuti iwewe shamwari ndatitorese muenzaniso, mhepo ikavhuvhuta ikapfuura nepauri, obva wanzi neumwe munhu ndoda kukupa $1 billion US, enda unobata mhepo yapfuura nepauri. Ndoda kukutaurira ndeyekuti it is impossible kuti uende unoibata pamusana pekuti imwe inenge yatodisintegrate. Imwe oxygen iri mumhepo yakuvhuvhuta yatofemwa neumwe munhu paside pako akatoburitsa zvake carbon dioxide zvekuti kuti unomhanya unoibata haisisipo, haichabatiki. Why? Pamusana pekuti yatove haizi iri in yet another form, in yet another state. Saka Solomon aiti kana ari kushandisa zita rekuti kudzingana nemhepo akanga achireva kuti it is impossible. Unogona kumhanya hauibati, nyange ukaiteera nemudhudhudhu hauibati, nyange ukaita nechitundu musere hauibati, nyange ukakwira murocket hauibati. Uri kutrya the impossible, it will never happen. Hakuna akambozviita, hakuna achazviita. Zvikanzi naSolomon manje achitaura, vanhu vazhinji mararamiro avari kuita kudzingana nemhepo, kuti imimi muri kufunga kuti profesa ndiye ari kutonga kambani, nyamba profesa ari kutongwa nen'anga. Pamunozogara makazvitarisa mochifunga moti but zvinhu zvaitika pano hazviratidzi uprofesa, nyamba hazvifanirwi kutomboratidza uprofesa because profesa haapo. Why? Ari kufungirwa neumwe munhu asipo. Zvikanzi naSolomon kudzingana nemhepo. Saka pataitaura nyaya iyi yakandiunzira chinhu ichi vapana chandoda kuti mugare muchiziva. Ndo zvakafanana munin'ina nekuenda onotora benzi sezviri kutaurwa pano, nekuti Solomon achitaura anoti ndakazoona kuti zvinoitirwa benzi nezvinongoitirwa munhu kwaye zvinopedzisira zvafanana. Unoenda onotora benzi, wapedza kutora benzi rako oti inini ndicharinamatira, yeti nyatsondibata handisi kuti munamato hauna simba. But unfortunately ndo zviri kuzonzi naSolomon kudzingana nemhepo. Uri kumbozvifambisa sei? Muri kumboadvertise remuti toda chartered accountant, sei muri kumboti toda civil engineer kana muchiziva kuti basa richaitwa nen'anga? Sei muri kumboti toda doctor kana uchiziva kuti basa richaitwa nen'anga? Sei uri kumboti izvo toda mechanic kana uchiziva kuti basa richaitwa nen'anga? Sei uri kumboti iwewe tiri kuda teacher kana uchiziva kuti basa richaitwa nen'anga? Madii kungonotora n'anga maigadza pachigaro, madii kungonotora n'anga maiisa pasiti, madii kungonotora n'anga moipa nyembe, madii kungonotora n'anga moita zviri kudiwa. Why? Pamusana pekuti hatidi njere, hatidi kufunda, tinongoda n'anga kuti zvinhu zvedu zvifambe. Ndo zvakafanana naizvozvi mwanangu, kuroorwa zvisiri izvo, kuroorwa nemunhu asiriye, uchitemba kuti ndichamunamatira, uchitemba kuti ndichamupa mupfuwira, uchitemba kuti ndina mbuya vanobata, uchitemba kuti ndina mbuya vanoronga, uchitemba kuti mai vangu vanoronga. Saka zvinobatsirei kuenda uchiita courtship? Zvinobatsirei kuenda uchiita dating? Zvinobatsirei kunoongorora unhu hwemunhu? Zvinobatsirei kudanana for 2 months? Zvinobatsirei kudanana for 5 months? Zvinobatsirei iwewe kuvhura mvura inopisa oiisa mudhishi orega ukumboitesta ongopinda uchiti izvo ndafunga? Hazviratidze here kuti hapana kufunga kuripo? Saka zvinobatsirei kuti muende for dating when you know whatever you are going to find in the
prayer is going to resolve. Whatever defects that are there, prayer is going to resolve. Whatever defects that are there, you are going to adjust. Whatever defects that are there, you are going to understand. Whatever defects that are there, you are going to deal with them. So why are you going out there and dating when you already have a solution, and your solution is prayer? Why don't you just go then when you get into marriage, you start adjusting? Why don't you just go there and pick any man and you get into marriage? Then after that, you start understanding, you start downgrading, you start praying, you start fasting. Why are you dating? Why are you advertising for a doctor when you really know nganga ichaita basi? Ndosaka panapa Solomon anyora akati, meso emunhu akachenjera ari mumusoro make, mupfungwa dzinopanana moto. Asi dambudziko rinonetsa nderekuti vanhu munozoenda munogara pasi monyeperana kuti I will polish him, monyeperana, I will perfect, monyeperana, hapana munhu ari perfect, monyeperana, hakuna munhu akanaka, monyeperana. Why have you decided to bask uri mulai when reality is there? Reality iri kuti kudiko panyika varipo vanhu vatsvene, nekuti Jesu anoti ndinoenda ndodzoka ndozokutorai. Zvoreva kuti vatsvene varipo, vanofunga zviri right varipo. Iwe unogona kufunga kuti vashoma, asi chandoda kukuudza ndechekuti izvo kudenga hakusi kuzoenda vanhu vashoma. When you have failed to think, usafunga kuti munhu wese has failed to think. When you have failed to decide, usafunga kuti munhu wese has failed to decide. But chiri kuita kuti mudaro, you want to keep the original mindset because iri kukubhadhara. You want to keep the way of thinking yekucrash because iri kukubhadhara. You want to be who you were because zviri kukubhadhara. But you forget, imba yamunovaka iyi haizi yemahumbwe, sadza ramuri kubika iri harizi remahumbwe, handi sadza remadhaka iri, vapfana ndoda kukudzai handi sadza remadhaka iri, poto yamagadza iyi handi poto yemadhaka iri, poto yamaisa pamoto iyi handi poto yemadhaka iri. Inoda kukurungirwa nemazvo iyi, inoda kusiyiwa ikwate iyi, inoda kupambirwa zvakanaka iyi, inoda kuti sadza rimonwe iyi, inoda kuti vanhu vazogara pasi vachidya with satisfaction. But how come unobika sezvinonzi uri kubikira sadza rehuku? Mhepo haibatiki. Mugare muchiziva zvinhu izvi vanangu, mhepo haibatiki. Ndodzokurura mhepo haibatiki. Unogona umhanya ukatenderera ukakwidza ukadzoka. Mhepo haibatiki. Uzvifunge paunenge wakagara, mapedza kudiscussa whatever zvamunodiscussa, makagara muri muchikwata, kana kuti makagara muri pagroup, makagara muri paFacebook, muchipopota semapopotero enyu. Toda kukuudzai isu vakuru venyu vafana, mhepo haibatiki. Endai munorota makarara pamunoda, endai munorota makagara pamunoda, endai munorota mapedza kuona mabioscope, endai munorota mapedza kudya pizza, endai munorota mapedza kuona bhora, endai munorota mapedza kupfimba, endai munorota mapedza kuona mazamu, endai munorota mapedza kuona mahips, endai munorota mapedza kuona packaging, endai munorota mapedza kuona makumbo. Asi mhepo haibatiki. Uyo ari panapa uyu ari kunetseka, hamende ari kunetseka, mwana wake here, muning'ina here, kana kuti chii hazvinyatsonzwisisika. Asi ane munhu aripo ari kuti izvo ane munhu whether muning'ina kana kuti chii kana kuti mwana hazvizi clear panapa, ari kunetseka nerelationship yakapera, achinetseka nerelationship yakapera. Asi pane dzimwe vamwe vanhu vari kutomuda, vari kumurwarira, vari kuignore. In fact, let me summarize it this way. Ndezvekuti izvo munhu uyu anga ari murelationship yaakanga akarota yamature into marriage. Ane mukomana waakanga azviudza I cannot do without. Whatever castles they had built, akanga akamira muimagination make zvakanaka. So dambudziko raari kuita mwanasikana wangu uyu nderekuti ari kutadza kumove from the past. She is so stuck in the past zvekuti
pari kuuya vanhu vanoda kumuroora achiramba. Saka panapa ave worried, abvunza mubvunzo ari kuti mungabatsire sei pakadaro. Kana munhu achibvunza kuti mungabatsire sei pakadari, zvinoreva kuti munhu wandiri kuda kutobatsira wacho, wandiri kunzi ndibatsire, atoripo akateerera. Asi regai ndipindure kune munhu abvunza mubvunzo ndichiti, usashamisike nezvinhu zviri kuitika pamwanasikana uyu, wedha munin'ina wako, wedha mukomana wako. Regai ndikupei semuenzaniso. Ngatiti obuda panze uchifamba murodhi, omva wasangana neumwe munhu, misodzi ichiyerera, omubvunza kuti chiko chanetsa, omva ati izvo ndarasa 20 US. That's the money yetiinayo yandandifanirwa kunotengera vana hupfu and what have you. And by the end of the day handina kana sendi randinaro. Iwe omva wati nyaya yako ndainzwisisa, inyaya yakanaka. Omva wapinda muhomwe dzako, omva waburitsa 50 US. Omva wagamuchidza munhu uya uyu, omva atenda zvisingaite, iwe wapfuurira kuenda pauri kuenda. Pauno oenda muchinguva ozodzoka, oona munhu uya anga achitsvaga 20 US iya achiripo, wapedza kumupa 50 haasati aenda kunotenga hupfu. Unofungei? Munhu uyu wamubatsira here kana kuti watomupa nhamo? Pamusana pekuti pfungwa dzake manje akutoona aane 70 ende ari kuziva kuti 20 yandarasika, ari kuida iyoyo 20 kuti atope pa 50 iripo. Saka nyengo ukamupa 100 anenge akuda iri 120, kwete neimwe 20 yauchamupa, but ne 20 yaarasa. Pfungwa dzake dziri so stuck mune mari yarasika because ari kuziva kuti iripo, yakarasika, kuiwana kuwedzerwa kwepfuma mupfuma yaanayo. Kufunga kwacho kunoita sekwakataira, kufunga kwacho kunoita sekusipo ndokunge kuripo, kufunga kwacho kunoita sekuri impossible, kufunga kwacho kunoita sekusingaitike. But this is how these young people think. Even if ukampa $1,000 arasa $1, unomuona achitsvaga $1 rake sezvinonzi ari pa desperation. This is how most of the young people are thinking. They are so stuck in the past. They are so stuck $1 rakarasika. They are so stuck $20 yakarasika, to the extent yekuti they are failing to realize whatever it is they have made and whatever it is they are losing by consistently looking for that which they lost, which they may never recover. Because they believe nekuti chachiri changu chicharamba chiri changu. Ende munoziva dambudziko iri harizi kuvana chete. Kune vamwe vanhu vakuru vanotofunga kudaro. Kune vamwe vanhu vakuru vakasiiwa nemurume 10 years ago, asiiwa nemurume 10 years ago. Kune vamwe vanhu vaitoda kumuroora, asi anoti kana akadzokera kumba anongoona murume wake achidzoka. Saka unonzwa achitaura kuti izvo ndakazvipikira ini, handina vana vachaita mitupo miviri yakasiyana, ndakazvipikira ini, handizoroorwi nevarume vaviri, ndakazvipikira ini pamurume iyeye. Iyeye, yes, uri kufunga kuti 20 US yakarasika icharamba ichadzoka, saka ndigoita 70 nedzimwe 50 dziripo. Nyamba no, that mindset haipo. Ndo saka zuro yandakakuudza kuti you should learn to let go. Akaenda mhai, akatoenda. Ko iwe unomirireiko vanodzoka vasina kukupa promise yekudzoka? Vachimbodzoka vachiti tenge tiripi, vachimbodzoka vachiti taibatei, vachimbodzoka vachidzoka kupi? Kwa havazodzoki nekudzokera here? Unozvirwadzisirei moyo wako nekuchengeta principle that has failed to work? Saka haizi nhamo yevana chete, inhamo yevanhu vakuru. Uyo ari pano relationship yarebesa ari kuzviziva. Pane umwe akatombotaura mubvunzo wako wakada kufanana neumwe. Relationship yarebesa ari kuzviziva, but mukomana anomuda, haana chamukanganisira ende haana chikonzero chekumuramba. Ndo mafungiro ake. So by the end of the day inini handizivi kuti arida kuti ndiite sei, ndichangofungidza. Rega ndikupe mienzaniso mwanangu.
ngatiti opiwa $20 nemunhu wobva waenda onohodha maorenji, otengesa maorenji, panopera zuva wapedza kutengesa maorenji osara une $20, onohodha futi mangwana maorenji, panonopera zuva oona une $20, onohodha futi kuswera mangwana maorenji, panopera zuva une $20. Hapana profit yaitika. Wakautanga une 20, wane 4 days une 20. Ukabvunzwa nemunhu unopindura here sezvaiita madzimbuya edu kudhara ekuti shuwa regai ndipote ndichitengesa musika hazvina kufanana nekugara, iwe uchinyatsoziva kuti 20 haizi kubereka. Kunyatsoona kuti capital haina kuchinja, zvayakanga iri hazvina kuchinja. Iwe ndiwe uri kuneta nekukwira bhazi kumhanya kwachikwana kunohodha, kumupedza nhamo kunohodha, kwese kunohodha, uchibhadhara kombi, uchiita zvese, uchiswera uri pazuva, panoperera zuva $20 yawayo svondo rakapfuura ndo yauchiri nayo. Uri mubhizinesi here kana kuti unoita nezvei? Ndofunga yafai, because panapa handidhile nevanhu vane dzisingapanane moto. Zvimwe unofanirwa kuzvibvunzawo kuti izvo, is this business running at a loss or it's making a profit? Is this relationship running at a loss or it's making a profit? Are we going or we are going nowhere? Are we going or we are coming? Is it growing or it's not growing? Hatidi vanhu vanonyepera kuzungaira makamuka imi. Hapana confusion vanofanirwa kunyepera kuita. Ndiri kukumbirisa nemweya waMwari, do not pretend to be confused, because confusion is justifying your stay where you are not supposed to be. Ndunga yafai. Uyo ari panapa. Mukomana wake ari kunetswa naX, amene kuti mibvunzo yacho yakada vanhu nhamo dzenyu dzakafanana imi. Mukomana wacho ari kunetswa naX zvekuti zvakutoafekta neniwo. Ndovunga X wacho ari kutaura nemukomana otaura zvese nemusikana. Saka inohendliwa sei nyaya yakadai? Vodaidza X here vamutsanangurire. How do you handle an issue of this nature? Ende hapasi kutaurwa zvechokwadi kuti izvo ari kudanana naX, asi X ari kutonetsa zvekuti ari kuafekta the relationship iriko. Wandifungidza rimwe gore ndichidrive kubva kuSouth, ndakabva kuJoburg, ndokubva ndaamuroad mbva ndanzwa kuti hope dzakudawo ndibata, but kuti ndingopaka pese pese ndakaona zvisingaiti. Ndokubva ndati rega ndigona pakamira vamwe ndomirawo. Ndomva ndasvika pangundu. Usanetseke nekuti ngundu ndeipi. Iwe uziva kuti indi ndakasvika pangundu. Ndasvika pangundu paya ndoona pakapaka marori nedzimwe mota dzakapakwa, ndikati panapa ndo pari safe, ndomborara mbichana ndoenda mberi nerwendo rwangu. Ndichini ndakapaka adjust seat rangu, ndichingoda kutanga kurara pawindo pagogodzwa. Ndokubva ndamuka ndavhura window, pakamira vamwe mainini varida kunzwa kuti ndiri right here. Ndati inini munomu ndiri right. Ndokubva ndavhara window rangu. Ndisati ndambodi pawindo pagogodzwa, pauya futi vamwe mainini vada kuziva kuti ndiri right here. Ndokubva ndavaudza kuti ndiri right. Ndisati ndamboti nekurara, pauya futi vamwe mainini muri right here. Ndakatanga kuda kutsamwa kuti vakadzi vanongoramba vachigugudza mota, ini ndichida kurara. Ndokubva ndazoona kuti no, vakadzi ava havazi right, havazi wrong. Ini ndini ndakapaka pasiripo. Pangundu apa pakwe nevakuda kuzorora, because basa pevamwe vanhu havazoregi kugogodza nekuti iwe une hope, havazoregi kugogodza nekuti iwe uda kurara. Haugone kunorara pangundu because pabasa pevamwe vanhu. Saka ndozvandoda kungokuudzawo mwanangu kuti ndofunga wakapaka pangundu. Saka kana wapaka pangundu hauzorori, pangundu uchatorara. Zvakwauri
kuti uzvibvunze kuti ndoramba ndiri pano here, nekuti pakawanda vanhu pari kuita kunge pari safe kunyange pasina kurara kuchaitika, because 10 hours later unenge ungori nehope dzako. Saka zvakwauri mwanangu kuti uzvibvunze kuti unoita sei. Asi bhaibheri panapa murangarire kuti rati meso emunhu akachenjera ari mumusoro, meso emunhu akachenjera ari muconscious mind. Kana uchiona wona nepfungwa, kana uchidecide decide nepfungwa, kana uchironga ronga nepfungwa, kana uchirongonora rongonora nepfungwa. I want to tell you, wishes will not build castles. Ndosaka tsumo ichiti, if wishes were donkeys, beggars would ride. Zvaizikanwa kunzi ane mari anorota asina mari anorota, ane zvinhu anorota asina zvinhu anorota, ane mukomana anorota aroorwa asina mukomana anorota aroorwa. But kurota ndofunga yafa iri panapa ndeye vanhu vakuru. Zvinoita here kuti vari paseparation vagare imba imwe chete. Iyi nyaya yakafanana neimwe yandaimbotaura neumwe bhururu wangu. Ndoda kuti ndibva ndaisa disclaimer kuti azive kuti kunoku kubasa ka. Handisi kudiscussa nyaya yake ende handizotauri zvake. Ndongoitoro separate kunoku sekubasa. Saka undiregererewo inyaya yangomuka kubasa. Hameno kuti zvinoita here kuti vanhu vari paseparation vagare imba imwe chete. Mubvunzo uri kuti murume nemukadzi havachawirirani. Vasingawirirani kudaro vamba vati mukadzi haana kwaari kuenda, murume haana kwaari kuenda, vari kugara muimba imwe chete, pamwe vachitorara pamubhedha umwe chete. Chavasingachaiti kuita nezvinoitwa nemurume nemukadzi vakaroorana, zvikanzi zvinoita here. Hameno indoda mbobvunza imimi muri uku. Akaudza vanhu kuti chinonzi separation kusarara mese ndiani. Saka kana une tomboti munhu ane musikana wake waasiri kurara naye, tingati vari paseparation here. Kubvunza mbvunzo toda ende panyaya hatidi munhu anoita zvehasha, hatidi kupopota. Ende muzive chinhu ichi, munhu haana kubvunza kuti zviri kuitika here, angoti zvinoita here. So by the end of the day zvokuti kwenyu zviri kuitika maini vako vakambozviita hazvisiri izvo zvatiri kudiscussa. Zvekuti neighbor wako ndo zvaari kuita hazvisiri izvo zvatiri kudiscussa. Zvekuti imi makateerera mukadzi nemurume ndo zvamuri kuita hazvisiri izvo zvatiri kudiscussa. Tiri kudiscussa kuti zvamuri kuita zvinoita here. Ende saka ndati toda vanhu vane pfungwa dzinopanana moto, vasina hasha, vasinga personalize maissues. Toda kutaura nyaya iyi sematauriko ari kuti zvinoita here. Ndosaka ndatanga mubvunzo inini wandiri kubvunza ndikati zvinoikana mukomana nemusikana, because matorero amazviita imimi. Matora sezvinonzi chinonzi separation inyaya yekuti hamucharari mose. Kana nchiti kurara mose handisi kutaura kushare mubhedha, munonzwisisa zvandiri kutaura. Tiri kutaura nenyaya yemaconjugal rights. So by the end of the day matora sezvinonzi chinongonzi separation inyaya yekuti hamucharari mose. Saka ndazobvunza inini ndikati kana musikana achidanana nemukomana vasingarare vose vari paseparation here. Kana vana vachigara mumba vasinawo vari kurara naye iseparation here. So by the end of the day hatigone kudescribe separation in terms of conjugal rights. Iyi inogona kunge ripuwa rimwe zita rekuti fix or what have you, but by the end of the day that is not what spells separation. Ndo number 1. Number 2, ndoda kuti mumbofungawo nyaya iyi muri kwamuri yandafunga iko zvino ndo nyaya iri kunetsa too much panews. Muri kurangarira kudhara kwakanga kune yainzi USSR. USSR payakanga iripo because vaive masocialists vachinetsana naAmerica macapitalists. Hondo yakanga iripo yakanga iri pakati peAmerica
ne-USSR. Saka America wanted to make it a point kuti USSR is dissolved so that munyika munoramba muna headmaster 1 nesuperpower 1. Ende zvakatoitika chokwadi izvozvo, but zvisati zvaitika pane chimwe chiorganization chakaitwa naAmerica ichishandisa ma-European nations chinonzi NATO. NATO yafomwa, yakafomerwa chinhu 1 chekuti irwisane neRussia kuti idisintegrate. It was formed for one reason, to fight USSR. Now USSR yadisintegrate, kwasara Russia. Kwakazobvunzwa mubvunzo uri kungobvunzwa nanhasi wekuti USSR zvaisisipo ko NATO sei ichiripo. Who now is NATO fighting? Because it was constituted so that it fights USSR. In the absence of USSR, haven't we created a group of people who have nothing to do, who will try and find something to do, and pavachazvitsvaga vanogona kuzopedzisira vaane misikanzwa. Ende mubvunzo inemi munoona kuti uri justified. Why do we maintain NATO if USSR is no more? Mubvunzo wepiri wandoda kukubvunzai ndewekuti imi muchibva kumusha kwenyu, iwe uchibvisa pfuma, handiti chakaita kuti mugare pamwe chete marriage, chakaita kuti mugare pamwe chete kuti munodanana, chakaita kuti mugare pamwe chete kuti tiri husband and wife. Now that you have realized you can't stay together, now that you have realized your principles are not in sync, now that you have realized hamufunge zvakafanana, now that you have realized you no longer love each other, now that you have realized munhu uyu hamuchakwanise kugarisana, now that you have realized problems enyu haagadziriki, machipedza kudaro, mafunga kudaro, mubvunzo unoti zvino kana muchakagara pamba makagarirei? Because what brought you in that house inyaya yemarriage. Hapana akauya kuzochengeta vana, hapana akauya nekuti vakanga vasipo, hapana akauya semusikana webasa, hapana akauya kuzopuwa sadza, hapana akauya kuzoita neni, hapana akauya kuzowacha, hapana akauya kuzotsvaira chivanze, hapana akauya kuzotenga maketeni, hapana akauya kuti atenge masofa. Pamakanga muchisangana, makanga muchisangana kuti mufome chinonzi marriage. And now you have decided to discard of marriage. Mubvunzo ochiti saka in the absence of marriage muri kugara sei? What other relationship do you have besides the relationship ye marriage? Number 3, ndikutaura nemi, handiti tiri kutaura mubvunzo wabvunzwa, ndoda kuti titange tataura tijekeserane. Kana tajekeserana imi mondiudza kuti muri kuda kuita sei. Vanhu vaMwari, regai tiisirane pachena. Ndaitaura nomumwe rimwe shasha imwe zuva ichiti izvo vanga vari paseparation yemutoo iwoyu. Saka ndikati but magaririso enyu anogaririka here? Zvikanzi izvo takabva tatopiwa nepeace order kumapurisa yekuti hapana anondibata. Ndikati nhaiwe, kana iwewe peace order inoreva here kuti endai munozvivharira mumba, mubva mavhara mawindo, mubva mavhara nepasi pedoo, mubva mavhura gasi, mubva waudza murume wako anosvita fodya kuti usatungidze fodya because ndine peace order. Number 2, we need to be honest. The reason why people separate and still stay under the same roof inyaya yekuti panogona kunge pana someone ari disadvantaged financially, or pana someone ari kuti handingasiyi vana. If I have to go, ndinoenda nevana vangu. And normally that someone anenge ari the mother of the house. Saka kana zvichinge zvadaro manje,
people vanoita kaseparation kakadaro. Why? Nekuti pane ma-constraints. And the other challenge yakaitika muvanhu ndeyekufunga kuti kana relationship yaita disintegrate, kana relationship yasvika pamalevels akadai, zvazvinoreva ndezvekuti mai vemba ndo vanofanirwa kuenda, baba vemba vachisara vachiti ndini muridzi wemusha. Yet it is not supposed to be like that. When a relationship gets to the scenario yavave pairi, ndeyekuti baba munini ndo vanofanirwa kuenda, nekuti ndo vane kwekuenda. Baba munini ndo vanofanirwa kuenda kwavakanga vachigara vachienda. But unfortunately, many will say, this is my house and I am going nowhere. Ndo saka pachizouya ma-relationships akadai, ndo saka pachizouya ma-separation akadai, ekuita kunge vamwe vacharara vakatsamira banga, ekuita kuti vamwe vacharara vane mvura inobhoira pamoto, ekuita kuti vamwe vacharara vakakoka pfuti. Why? Pamusana pekuti people have decided to live sevasiri vanhu. People have decided to live as people without a conscience. People have decided to live as people without feelings. Yekuti toda kugara pamba imwe chete, umwe neumwe achitamba yake, ukada kunotsvaga umwe murume ndewako, ukada kunotsvaga umwe musikadzi ndewako. Why? Pamusana pekuti tiri kuti hatisati tadivorce, tiri paseparation. But can we say you are on separation when you are living under the same roof? Don't you realize separation iri kukuudzai kuti enda unogara kwaunoda, imbopatsanai umwe nemumwe kwake, kuti umwe nemumwe make a decision yekuti relationship yatanga tinayo, was it all that bad? Can't it be resuscitated? Haina zvimwe zviri positive zvayaiunza here. But if you decide to be together and share everything else except the conjugal rights, what kind of separation is that? Don't you realize izvine ma-challenges? Don't you realize you are putting vana under unnecessary pressure? Because authority inondiudza kuti kana a relationship icha-affecta the well-being yevana, it must be maintained at all costs. But unfortunately the problem iripo ndeyekuti you want to pretend kuti imimi muri ma-superman. You want to pretend kuti imimi you don't hazvikuaffectei. You want to pretend kuti imimi you can live in peace muri under the same roof, sharing the same bed, but in real life musingawirirani. Murida kundiudza kuti imimi makagara muri mapato maviri ari kupikisana, MDC neZANU-PF vari kugara vese, vari kurara vese, vachiti isusu tiri vanhu vamwe chete, nothing is going to separate us. Chinhu ichi chinoita sechinosenza, chinoita sechiri right, but ndoda kukuudzai udzvinyiriri hwepiri hwapa relationship yenyu ndo hwamapinda pahuri. Why? Pamusana pekuti you have taken advantage of each other's desperation to be together and say we are not going anywhere. Why? Because we only have one roof. And therefore, what is keeping this relationship intact is the roof. But then ndiri nipambapa, ndingadei ndaenda ndiri nisababa, ndapa vana vangu rugare, ndapa mudzimai uyu rugare, pamusana pekuti inini ndini ndaona kuti hazvichaiti ende hazvichaiti. Ndoziva kuti vanhu vazhinji vanonetseka. Ndaitaura nomumwe munhu achiti izvo chinonetsa nyange ukada kumaintaina munhu waunga uchidanana naye, mari yacho inenge ichingodyiwa nezvikomba. Ndokubva ndamubvunza ndikati, ko iwewe zvawainzi une magirlfriend nemukadzi wako, uri kudya here mari yezvikomba kumagirlfriends ikoko kana ndiwe uri kuenda nemari? Ndiye aenda nemari. Kose uchingofunga kuti yako ndo ichadyiwa nezvikomba, iwe uri chikomba somewhere else, asi usiri kudya mari. Zvese pachena kuti ingori pfungwa yakadriliwa mumind yemunhu. Ina handinyatsozivi hangu, asi handifunge kuti kune munhu ane dzinopanana moto, anotora mari yeusavi hwevana, otora mari yeschool fees yevana vake, otora mari yeuniform yevana vake, odya nezvikomba. Ukotoona aita zvikomba zviri kutoweita top up pa maintenance yawapiwa. But I don't think kuti zvinodaro.
But as a man, what you need to do is to say, vana ndevangu hapana objection, welfare yavo ndeyangu hapana objection, kuti vagare zvakanaka chido changu hapana objection. Saka a man must sacrifice all that you can sacrifice. Haizi liability, hauzi mutoro kwauri, because kudya vagara vachadya, kuchikoro vagara vachaenda, kudrivwa vagara vachadrive, kugara zvakanaka vachaona, TV vachaona, vanotodawo DS yakaterwa. Vana vako, nothing changes because you are bitter with your wife. So by the end of the day, scenario yamuri kuitai, you are now punishing children over issues that have nothing to do with them. What you need to do is to be mature. Vanhu vaMwari, there are so many ways of killing a cat, but there is always one efficient one. There are so many ways of divorcing, but there is always one amicable solution. Why can't people just sit down and agree to disagree, then do things the correct way so that you part with respect? Aku zvakasiyana nezvema 1970s kukandirana mabhegi panze. Zvasiyana nezvemakore apfuura zvekutapkirana panze. Munhu anoita 3 days achirara panze, munhu anoita 4 days achirara panze, munhu anoita 2 weeks achirara panze, nekuti unoziva kuti haana kwekuenda. Why would you go to such lengths? Because hamuna, relationship must not break to that level, especially when you have kids together. So basically what I'm saying is you should learn to let go also. I'm not saying letting go of the wife, but letting go of other assets that you thought were important, but that are there for the sustenance of the family. You can't fight over brick under roof. You can't fight over mortar. You can't fight over fridges. You can't fight over masofa. You can't fight over bedding. You are concentrating on the minors. Chinhu chakakosha mumba muchamasara nacho is the welfare of your products. And just go and be at peace, knowing very much my children are enjoying the fruit of your labors. So this is my advice to you. When it has failed to work and you have agreed it has failed to work, part in peace. Uyo anoti mukadzi akaita chikomba tikataurirana, but iye zvino izvi later haasi kunyatsonzwa kuti ari at peace. Nyaya yacho iri kuramba ichingodzoka mumusoro make. Yes, bamuni ndoziva kuti nyaya iri kuramba ichingodzoka mumusoro menyu, asi ndoda kubvunza mubvunzo. Iwewe uri kutamba bhora, obva watsika munhu, refuri orega kuburitsira kadi, whether yellow or red, obva angodaidzira kuti play on, muramba muchitamba, after 20 minutes ozogohwesa, wapedza kugohwesa obva auya kuti but ndachifanirwa kukupa red card paya saka gole yacho ndakuidisallow, ndobva ndakupa red card. Do you think zvinoita? Hazviiti. Anza unayo. Ndo zvakangofanana naizvozvo. Kana makatotaura mukakumbirana ruregerero zvikapera, problem haisi serious relationship yakaitika, problem yamusoro mako. Problem haisiri yekuti mukadzi wako akamboita chikomba, problem iri musoro mako. Saka aruda rubatsiro, handi mukadzi pa problem yakaitika, aruda rubatsiro ndiwe. Saka rubatsiro rwaunofanirwa kuwana iwewe, enda unotsvaga vanhu vanga vanoita nezvepfungwa, vakubatsire kuti ugare ipapo sepasina chakamboitika icho chiripo. Because red card raifanirwa kupiwa munhu harina kupiwa, kana kuti yellow card raifanirwa kupiwa munhu harina kupiwa, wakatoregerera. Ende ndoda kukubvunza iwewe unofunga kuti zvichaita here kuramba mukadzi panyaya yawakatomuregerera ukatomuti consequences haana basa ikatopera. Yakapera kai? Kana wakutofanirwa kuzonetsana naye, unotonetsana naye nechikomba chepiri. But yechikomba ichi inyaya yamakataura iwe uri in your right minds, dzako dzichipanana moto ukati yapera, saka yakapera. Ndodzokorora vanhu vaMwari ndezvekuti izvo mhosva dzakaparwa hadzifanirwe kuchengeta vanhu vari muuranda pavakaregererwa. Mhosva dzakudhara hadzichengete vanhu vari muuranda pavakaregererwa. Ndofunga yafai. Uyu dzaimboone mukadzi idzi ndomubva dzaramba.
mbva dzaroora umwe, saka akadya fees dzevana, hanzi akasike kutanga. Saka dzakuti hanzi bhaibheri rinoti tinovenga kurambana. Ende inini ndoda kuchengetedza relationship yangu, but ndo zviri kuitika. Ndoda kutenda Mwari kuti unoziva kuti bhaibheri rinoti ndinovenga kurambana. Handizive kuti unoziva here futi kuti bhaibheri rinoti kana mukadzi nemurume vakasiyana kunze kwemhosva yeupombwe, ndaparege kuve nekuroora kepiri. Kana muchida kuroora endai munodzokerana neuya wakanga unaye kubva kare. Asi iwe une umwe, bhaibheri rako rinongoshanda panodyiwa mari yeschool fees. Ngarishandewoka futi pakuchengetedza the whole principle of marriage. Ndofunga yafai. Ndoda kuzokuudzai kuti let's hope tiri kutaura nenyaya yefees yetemu yapfuura. Iwewe sababa ndofunga kunobhadharwa fees unokuziva. Kana uchiziva kuti ugere netsotsi, ngaribire iwe risabe mari yevana vefees. Munamato wangu uri wekufunga kuti haizi fees chete iri kubiwa vana vari kuwana chingwa chavo nepocket money yavo nezvinhu zvavo. Kana vana vari abused pamba pako nekuda kwemukadzi wawakauya naye une mhosva. And let me tell you, kana ndokubvunzai mubvunzo vanhu vese mugere apa. Mubvunzo uyu mubvunzo nando wandoda kuti mupindure mumusoro menyu. Ngatiti une vana vako, zvitore ndiri kutaura nemukadzi une vana kana kuti murume ane vana. Omva wada kuroorwa kepiri, munhu ari kuda kukuroora omva auya oti inini handidi vana pano, anofanirwa kuenda ndiani pakati pevana neuyu ari kuda kukuroora kana kuti akuroora? Ndomubvunzo wanoda kubvunza kuti anoenda ndiani? Ini ndine vana vangu, ndomva ndaroora mukadzi omva auya oti vana vangu havadi, ndatoroora kudhara, tiri kutogara tese, anoenda ndiani? Mundipindure mubvunzo iwoyo kuti anoenda panapa ane kwekuenda ndiani? Ndiye Mwari ngatiitire nyasha. Ngativei nenguva yekunamata. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, tibetserei tirarame upenyu tisingaiti sevanhu vari pamahumbwe. Tibatsirei tive nema-feelings, tibatsirei tifunge zviri straight. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Davo